Pane kumwe kuvengana kwamunogona kuita mumarriage kwekuti mazoenda kucounseling magara pasi maona munyozoona kuti nyaya iyi idiki haisi worth kuti zvinhu zvakaitika zviitike, mozvishaya kuti zvakafamba sei. That's the spiritual attack ya devil yekuti dzimwe nguva you are blinded not to see. You are blinded not to see. A petty issue can become an issue yekuti unotoona kuti vanoti asaka beta tisiyane, hatichagara tese, hatichakuda, we and everything. Nekuda kwokuti muri kutadzawo kuva nemeso emweya ekuona, meso emweya ekugona kuona. People of God, hear me very well. Pane zvinoitika muupenyu hwako. Nhasi ndo nditaure nemacouples. Kana muri mese mumba ndipaiwo 20 minutes nditaure nemi. Wakaipa anotifighta according to this message in 2 ways. Number 1, zvanzi takarara muvengi auya akadyara maweeds. So ndati kurara kuno representa ignorance. So ignorance yekusaziva ndofanira kunge ndichitei mumarriage, ndofanira kunge ndichidii. Lack of knowledge concerning relationship kana marriage yacho, sababa kana kuti amai, inokonzera wakaipa kutora advantage. But number 2, Bible rangu rati takarara muvengi adyara. Ndikati kurara dzimwe nguva kuno representa zvakare vanhu vaneta varara, kuti kune zvinhu zvingoriwo normal, hamuna chamatadzirana, but unogona kumuka une mweya wekungonzwa kuvenga munhu wako. Mweya woruvengo wakaipa anogona kudyara mauri zvekuti even mudzimai wako kana murume wako asina chaakutadzira, munobuildwa ruvengo rwaunoshaya kuti ruri kubva papi, rwaunonzwa kuti munhu ari kundibohwa, munhu asi kundiita zvakanaka. Vamwe vanoti mamudzu. Izwi rechirungu rinongonzvenga, but it's a demonic system inocreata kutsamwa even usina kutadzirwa. Pane vanhu vanogona kuziva kuti pane mweya yechina kana munhu amanifesta demoni, but madhimoni agara achimanifesta even muhasha dzisiri necessary dzinogona kuitwa nevanhu pasina zviombe zvatadzirwa mumwe munhu. Do you know kuti unogona kupiwa kushata kwemunhu wawakanyenga, wawakapfimba akanaka, wagara naye anotanga kuipa. Kuipa ikoko unofunza kuti maybe inyaya yekuti age yetakura tazodii. Ukatadza the devil sometimes takes advantage yezvinhu zvaunofunza kuti zviri natural. I'll give you an example. Rachel aine nhumbu. Akanzwa mudumbu kurwadza. Rebecca aine nhumbu. Akanzwa mudumbu make kurwadza. Mudumbu marwadza ndokubva abvunza Mwari kuti sei mudumbu marwadza? Mauri mune ndudzi mbiri. Mune fight, mune matwins, but mudiki achabudirira kudarika mukuru. Sei akanobvunza Mwari dumbu rarwadza iye aine nhumbu. Akaunderstand, akacalculate mamonths, akaona kuti haisi labor pain yandinayo. Yet zviri normal kuita pain une pregnancy. But akasvika pakudiscover kuti this is not normal. Kureva kuti wakaipa dzimwe nguva unozembera pazvinhu zvaunofunga kuti zviri normal. Munoziziva here kuti kune vanhu vekuti nyanga vakageza zvakadii murelationship muwanano, achigeza kana akageza zvakadii unonounzwa mweya usiri uchibva pari, odo isiri kubva pakuti munhu ichapa. A demon can produce an odor yekuti munhu aofendeke abude murelationship. Amene kana makambonzwa zvandiri kutaura izvi, kana makambosangana nevanhu vakasangana nezvandiri kutaura izvi, hygiene iripo, kurongeka kuripo, but unonzwa kuti munhu ichapa. There's a smell coming out pari. Munhu achidza ndageza, ndatogeza 3-4 times zvamunoda kugeza kana kakawanda, but my demons are so tricked to that level yekuti munhu anogona kuva neodo
mweya kunowa chaiko, iye ari munhu anogeza. Ndiri kutaura zvinhu zvemweya panapa. There is a smell inogona kutoproducwa nemunhu, kwete nekuti ichapa nemweya wetsvina. Kana mweya wekuti ade kurambwa abude mumarriage uri paari, dhimoni pacharo pane zvarinoita zvisina effort yemunhu. Mene kana makambozvinzwa izvi. That's why ndati ngatigare sema-couples, so that pandinopedza this session we pray together. I'll call Mama, so I hold hands with her and pray with her, and you also kwamuri ikoko you pray together. 2026 rwira imba yako. 2026 rwira imba yako. Kunzoku kune mweya yetsvina isiri kuda marriage, kunze kune mweya yetsvina isiri kuda wanano. Zvanzi takarara muvengi wauya akadyara maweeds, takarara muvengi auya akadyara maweeds, takarara. So kurara, that number 1 represent ignorance. Number 2, it's a natural thing kurara. Nokuti kwasviba, kwavira, munhu aneta, ane hope. It's a natural thing. Hachisi chivi kurara. Zviri normal. So toona kuti even muzvinhu zviri normal, the devil ane zvinhu zvaanodyara. Hama dzangu, munoziva here kuti kune munhu wokuti kana aine dhimoni anodevelopa appetite yezvimwe zvinhu zvamunoshaya kuti kana kuti kune madyiro anoita munhu. Munhu anodya zvekuti mega munonyatsoona kuti madyiro anoita munhu uyu kawa. This is too much. Unodya munhu zvekuti unyatsoona kuti munhu uyu ane mweya uri paari madyiro aanoita. But most of the times tinogona kujaja wrongly. Nekuda kwekuti hatizivi kuti mukurara normal, the devil anoisa zvinhu zvisiri normal. Mweya weruvengo, mweya wokusada mumwe wako, ukadyarwa naSatani mauri, anenge akupa magnifying glass, ano amplifier. Even chidiki chatadzwa nemumwe wako chinokura zvekuti unonzwa kuti munhu ndakaita mistake kugara naye. Zviri normal. Nyaya diki kune vamwe vanhu dzine inyaya hombe, kwete nekuti chatadzwa chihombe, but atadzirwa ari under attack of a spirit yekuamplifier. Every chinhu chatadzwa chinokurisisa. So that's why vamwe havadi kuenda kucounseling atara nawo mwanhu, because ega anotoziva kuti nyaya hapana nyaya diki, but ada kuti dzangu ndopedza ndega, munhu anditadzira, munhu akanganisa, munhu azodai, dzangu ndopedza ndega. Why? Because spirit iri maari inoziva kuti akanoshare nevamwe kana akaenda kucounseling, vamwe vacho vamuoneswa kuti nyaya uri kunetsana nemunhu wako idiki. A lot of people have passed through this. Haisi nyaya, but unenge wapiwa mweya weruvengo. Saka mweya weruvengo iwo ndiwo unokubata, unokupfusira kuti uise judgment yaunoti yako wega, isina vamwe vanogona kuonesa kana kutaura newe. Zvinoita zviri normal, kurara kuri normal, but zvanzi ndakarara muvengi auya akadyara. People of God, hear me very well. We need to pray. We need to pray. We need to pray. We need to pray. It's only Joseph akaunderstand kuti nyaya yemukadzi wemunhu yakandiunza kujeri, nyangwe ndisina kuiita, but kwakasara evidence panze apo. Bhachi rakabatwa namai Potifa, bhachi ramai Potifa rakava evidence. Mukomana akaenda kujeri, yet he was not guilty. Why? Nekuda kuti nyika yawauya, ushe nehukuru hwawakarota huri mauri ndiwo huri kurwiswa, kwete Joseph. Joseph kuuya kwaita muEgypt iplani yaMwari to save his own people pamazuva enzara achauya. So the kingship in Joseph ndochiri kufaitwa namai Potifa. It's not about mukomana ari handsome vari kuda kurara naye. The real fight yanga iri yekudonhedza Joseph
whether warara namapotifa hauna, you are going to jail. Ende mukomana akatoita. Why? Nokuti muna Joseph mune umambo urimo, mune plani yaMwari yekuzoburitsa vanhu munhamo. Joseph Exodus. Pana Joseph pane Exodus iripo, kwete yekuburitsa vanhu muEgypt, but yekuburitsa hama dzake munzara dzouya kuzodya iye ari in charge in Egypt. So Exodus phase 2 or Exodus part 2 ndo iri muna Moses, to take people out of Egypt. But Exodus phase 1 kana kuti part 1 is to take people out of hunger. Joseph ofida hama dzake odzipa chikafu. Saka Joseph pamazuva ake mune kupomerwa nekurwiswa nokuti ane Exodus part 1. Moses mumazuva ake muri kurwiswa nokuti mune Exodus part 2. Chiri mauri ukasachiziva unotadza kuinterpreta hondo dziri kurwa newe. Hondo dziri kurwa newe ngadzikupe kakunyumwa kuti pane chakavanzwa chakavigwa mauri, ende hondo dzinowanzo manifesta kana wakumove towards kugo. Like mumazuva andiri kutaura ano, mazuva andiri kutaura ana, a prayer and fasting, temptations are coming. Bible rangu rinoti kudi Jesu apedza kunamata nekutsanya, the devil came. Why? Nokuti pawanotsanya nekunamata wadena a spiritual dimension, a spiritual level yawanogogodza nezita rako. You are now known in the realms of the spirit. So Satan unoshanda nekunyumwa. Haatomboziva kuti uri kuendepi, but anoziva kuti kune kwauchaenda. Saka anotanga kuunza mathreats kukurwisa, kukuataka. Why? Nokuti chakadyarwa mauri ichocho haachizive kuti chinobuda nepapi. So we are in the days of prayer and fasting. But that mainly tonight, Maneranas, we are praying concerning our marriages. We are going to pray concerning our marriages, my relationships. The devil, asata attack a church, he attacks families, because the family is the first church. There is something big in you, something great in you. Une Exodus phase 1, yekuburitsa hama dzako munhamo like Joseph. Oita Exodus phase 2, yekuburitsa vanhu mu bondage mu Egypt like Moses. Saka hanzi pandanga ndakarara, muvengi auya akadyara maweeds. Patakatakarara, muvengi auya akadyara maweeds. Munguva yekurara, hama dzangu ndati kurara kuri normal. Munhu kana washanda waneta wavakumba ibvi musina kushanda, hope dzinobata, kurara kuri normal. But munguva yekurara mune zviri normal, the devil atora advantage. Saka there are times yekuti tiri kupanana mhosva, ma relationship, ma marriages, tiri kunongedzerana nekupanana mhosva. Ndiwo wakazodai, ndiwo wakanganisa ichi, hauzivi, haugone ichi, hauzivi. Ndati kusaziva nyangwe kuriko. Unoona kuti unongorwiswa iwe uchigona nekuziva zvese. Nyange kuziva kuriko. Unozoona kuti tinowirirana ende hapana nyaya. But panongosumuka ruvengo from nowhere. Zvausinganzwisise izvozvo ndo zvandiri kutaura kuti munguva yezviri normal, Satani unodyara zvisiri normal. Dai Mwari atibatsira. Wanane yako ngaichengeteke. Imba yako ngaichengeteke. Mwechi nada kurwa newe ngaishayiwe simba. Mama, I want to pray with you ga. Tada kunamata nehama dzangu pana. So we want to hold hands as couples kwa muri koko. I want Mama to come. She can sit over here. We hold hands and we pray together.
yako imba ngaichengetwe, yangu imba ngaichengetwe. Mwari ngavatirwire. 2026 marriage dzakaropafadzwa. 2026 wanano dzine nyasha dzamwari. 2026 kuronga kwakaipa kushayiwe simba. So kwamuri ikoko, let us pray together. Let us pray together. Baba ndiri kunamata, Baba ndiri kutaura nyasha wanano yangu Mwari over my marriage. Ndataura unity, ndataura love, ndataura favor. Every plan of the enemy be put to shame. Every negative voice be silenced. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwari wenyasha mchene wakatendeka. Hakuna chicharwa ne wanano yangu chicharamba chakamira. Mwari makatisanganisa nechikonzero. Ime unoti chabatanidzwa na Jehovha kuda unopatsanura nyasha pamusoro pewanano. Nyasha pamusoro marriage. Nyasha pamusoro relationship. 2026 mwaba, nyange mhepo ikavhuvhuta, nyange wakaipa akasimuka, imi muchatichengeta nenyasha nerugare. Ndataura favor, kuchengetwa nekugoneswa muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. People of God, God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Hey, today is very hot. Sweet. Imba yako ngaichengetwe. Kana pane nyaya dzinosimuka, seek guidance, seek counseling. Usati ndinoipedza ndega uyazonyanya. Wakaipa akakubata mafungiro nemaonero, unogona kuamplify ukakudza nyaya isina kukura. Sakaya asina enga munyaya yenyu, anoona with a different eye, akubatsire imba iyi ichengeteke. Ine chikonzero sei Mwari vakakusanganisai. Dai Mwari wenyasha vakurwirai. Mwari wenyasha vakuchengetai. Tisangane zvakare mangwanani. Patiaita morning devotion on our day number 8 of prayer and fasting. Day number 8 of prayer and fasting. And I ask you people to pray for me as well, to pray for us as well. Motina matireo kabana maimparinga, motina matireo, muna matireo evangelist imparinga. Nyika ine nyaya dzayo asi Mwari une nyasha dzake. Nyika ine nyaya dzayo asi Mwari vane nyasha dzavo. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Miedzo nyangwe ichauya, Mwari ngavakupei kukunda. Hama dzangu, tipi anoda kukupa mudikani? Ukatsondorwa, ukarwadziswa, ukabhowekana, even iwo wacho ukakundikana, usarega kunamata Mwari nokuti nyasha vachinadzo. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Atitizire panze, tinowira mutsoka dzaKristu nenyasha naupenyu wedu. God bless you, God bless you, God bless you. Thank you so much, Mkoma. Give Mozi Munya. We've prayed together as a couple. That's a good